chokwada chibutsoka Tagwire ndiye mudhara wandakatoona 1 billionaire chirombe manje, right? Ungabuda mari yo uchita kuti wabudisa 100,000 uchiti kupa hanzi ndikupa former warriors watu vanhu vakasotamba bhora pawanzi former warriors for ED. Mudhara yo unenge wakatopusawo futiwo iregasi yekupi yoyo mudhara yo. Iwe, one thing that you have to know is that aumbofa kaita president wemuZimbabwe because vanhu vaya vakangwarisa vaya vari kushanda navo vese hana munangagonana avambofa vakakubvumidza kuti uite president. Never. Ndoziva kuti munenge muchiweka metse muchiti paipa ndakazodai so ndakazosponsor chakadai so ndakazodidi ndikupa vanhu vakawanda mari. Ona patiri kutaura nyaya yekuti uri kumeka legacy yakadhakwa ndepekudai so. Kana uda kusponsor bhora, sponsor vafana vasati vatopinda munational team, sponsor small clubs. Ungakundwa wafungana Scott ayo mudhara icho kanzi une mari yekutambisa kwacho hapana zviri kushanda. Hapana, panongotora mari uchingokwachura. Vakomana kana vachinge vajoina ZANU PF ngavapuwe mari neZANU yacho, ngavapuwe mari naMnangagwa ndiye mukuru weZANU, ndiye ngavape kutoti iwo hanzi former warriors for ED ndokudii ikoko. Vane basa rechizvi madhara zvezve hazvina kana bhora rezvitombotamba kana ka1 kana mari iyoyo watovapa kana vakatoishayana maybe vakutoita maprojects ehuku. Anditi vaiti bhora vaibhadhara zvine basa rechi tiri kutoshuvira izvo tiri kunetsekana kuti we need new blood kuti ipinde ichinota se inotamba bhora rine musoro kwete bhora rechinherera. You get the point? But kuti vanotamba bhora rine musoro vanenge chida kuti vapuwe mari ine musoro empire. Izvo zvine mamwe matalents ekuti vanotogara vasina kana atombo vanotisa kana ka1. Imagine yobva wabuda yo Tagwire manje obva onzi right Dr. Tagwire ndo vasponsor. Ngatiti for example unenge wakascouta matalents through your money vakaita Sarah Khama Billiard ana knowledge musona wobva wanzi legacy yako unofunga kuti inopera achingobuda pesa chingoti first of all ndoda kutenda ana ningirikini Dr. Tagwire vakazondipa mari. But iwo munotora mari unokanda mune vanhu vakapera career kudhara. Iyo ndo panoza kuti mukuita ma decisions akadhakwa muchingoti muri kungobudisa mari tine mari tine zvese mari yacho ichine musoro wechi ndo chirombe chacho chamuri kuita icho chichi. Ndakatombofungudzira kuti mabillionaire vanenge vane brains inoshanda the reason nemudhara Tagwire wakadhakwa chirombe chauri kuita nemabillions ako iwo vanenge vachingosimbiswa nyunzi nemabillions hazvina musoro wese izvozvo. Kana uchida ningirikina sponsor vanhu vane ningirikini, sponsor afana vasati vapinda mubhora veve. Nyika iri kutochema ichitoshaya mwana unonyazogona bhora because kune zvimwe zvimaplayers zvebhora zvekupenga zvokuti zvindanga zvasarudzwa nePolitburo like zvakaitika kusport uko. Pane pakamboenda vamwe vakomana kubhora uko kunonzi kuchi kusport uko vakanodyiwa kukamhanywa vakasiwa maburnouts zvikanzi vakaenda vakasarudzwa nePolitburo. Unofunga kuti nyika yese vanhu raienda kana kumasports tunomhanya kusvika hapana. Mukutora mari muchishandisa zvinhu zvine basa rese maold horse asakara havasina kana dhiri. Empower vanhu vari muground kwete kuempower vanhu vabuda muground kudhara. Ndo nyaya chete yatiri kungorambirana panapa ende ndo chirombe chete chauri kungoita. Ndonyazvishambisika kuti maadvisors vakakusaraunda vacho vakaita sei. Uzati uri izvozvo tarisa makutamba njuga manje tungwarara chine chiri paside apa chichingwarangwara chichikutarisa choti hawi mudhara ndomukwadza patsoro dzacho chitodedzera kuti mudhara ndinomukwadza wazariza kuti zvinhu zvekuti hazvina musoro. 100,000 former warriors for ED kuita sei kwacho madhara ematamba bhora maitadza kana kutoita zvine musoro nemari dzenyu hamusina kana basa kana value hamuna chemucha offer. Pana kana one chemucha offer, nothing to offer. Matongo mazivi vanhu vasina musoro. Saka tichadechi kana kutarisira chii chimwe chatichaona kuti unza tatarisira chakati kuma warriors edu, tatarisira chakati kuti ma warriors azoningira munoshoresa 100,000 ndara. Iyo chamariyo kana mari yacho kana chero kanzi muri kuita mukugananda zvenyuka aiwa ziya pekuisa mari mwana. Tora ma 16 years 14 years ndo unofanira kuempower ivavo.